Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Alhamdulillah, mkoma robendi no simba jaisu. Ya. Zuwa mkoma robe yagwa yedu. Isusu kujanyisa vari miofoja. Emi mkuti zuwa, isu tutuda ufoja kujikala kuchipisa. Saka tunoda foja utiti jale kuchipisa. Nokuti iyo ifoja ndio ndio kutangezisa. Saka tulipa katipe kutorima. Saka ati busy so. Ndinawa zikula mbekwa tubulufuna namba yasekula haisikuita iwenda voice mail asi makamabude ndadayo afanya tutoziva wewe mkoma robe issue ali phone yanga ita ma problems atitozo kuti chichaitika asi zvisinei vazukuru kupopota vanga vapopoti ende vamwe vakudhara ndikuteta backup pali zvino kutsvaga kuti vazukuru vangu vari kupi phone yaita ku voice mail saka pani zvino so ndinoti ndakatenga mafoni manyuwani 2 years because phone dzakasingafambe zvakanaka dzasingaite zvakanaka ende inini pacho zvangu ndaitoshamisika nadzo kuti per day ndikataura nevazukuru vangu ndofana kutaura ne100 to 100 but apana anda kutaura ne27 zvakazva kutotiresa kuti chii chaitika saka inini handina pandakadzima foni handina pandakabloka foni ende inini vazukuru vanoziva kuti sekuru kana vati havapo ndinotaurira futi ipapo kuti very sorry ndandisipo asi apa ndiripo hapana kwandaenda hungu ndingati ndakafamba usiku one day ndaita breakdown padhuze pastadium apo ndichibva kugwero asi ndakaenda usiku ndikadzoka kuseni saka musi woshwani ndakati ndonokei kupindura vazukuru because ndakaita breakdown saka foni ndikwanandiri kwanga kuri kurefu saka haiwa ndiripo hapana kwandaenda aiwa ikodzero dzavo mukoma rope ende mimi musarege kutiudza because vanenge vakutsvaga vakushaya saka vakatosvika kwamuri ndo kwanoziva kuti nyota iye inogona kuperera uku saka akazoshaya imimi nenini vese vanobva samwe saka beta izvozvi zvimbozi mukoma rope vazukuru vari kurwara saka kutovataurira nemoyo munyoro vakatosvika kwamuri ndinototi alhamdulillah tinotenda tine vazukuru vaviri ava tanzwa ndo vakambouya akatifonera ndo vakauya ya akatifonera zvakati sekuru ndina mai vangu vari kurwara ndofunga pamwe ndiyesikana vacho saka akatiti ndikuya ikoko asi ndaikumbira kuti ndibudewo patv ndoti dambudziko racho ndatadza kurikunda ndikati alhamdulillah kana uchida kubuda patv koini handisi tv mukoma rope ndiwane kamera ndinotenda chaipo isire makadii vanandatsi tinofara makadinko tiri paisu muri kufara muri mudare ndichidzwa muchiti muri kurwara kurwara muromo haurwari handitika ndonotosara ndizi unosara handiti aiwa tinotenda ukamu hwakapera sei ndauyawo nemwana wangu ndaiwa ndafamba naye ndamafamba naye ndimi muri kudzimbikana ndini ndiri kubatikana handiti zvakatanga sei vandatsi inini ndiri mudzidzisi ndinoticha kuSt Albans Centenaro saka semudzidzisi vana vechikoro vanonetsa unongozvisivawo makabva nekuchikoro vana vanoita musikanzwa saka semudzidzisi unotorawo shamu womborova so pakurova ndakazorova mumwe mwana akazvimba hake paruoko shamu yakadhindira achibva aenda kumba kuenda kwakaita kumba amai vacho vakatsama mangwana pakamuka pachakazvimba kwakubva vauya nekuchikoro vakapopota ndakazvinzwisisa nekuti zvishokadiwo mwananga akakuvara vakapopota vakasvika pakuti wangu inini hangori hwemahara kumurova ichiri disciplinary yakadai unototi uzvione warova mwana weasiri saka ndakangoti pamwe zvapero hapo ndakaedza kutaurirana navo asi vairatidza kutsama vachibva vaenda ndivanangoti zvapera pakaita 4 days ndichiuya musi wefriday ndikatanga kuona masangu ndiri chida kunyora paboard ndakunzwa ndakuita mashowers ndichiona mashowers ndikamboti pamwe handisi kunyatsoona ndikambotogeza kumeso hazvina kunyatsopera ndikadzokera kumba basa tavhara musi wefriday saturday ndaingonzwa kuvaviwa maziso ndichingoona mashawazi aya saka zvakaramba zvichitoita zvichienderera mberi kusvikira svondo rinouya following week ye ndakatoona ndakutoona unge kunzwa unge ndine pane cheblack kana chegrey maziso kuti ndione paboard mubhuku wese mubhuku anenge ari maletters madikika
kuti ndichaona kuti ndinyore zviri mubhuku ndinyorere vana pabhodhi ndakakoniwa kusvikira pari zvinezvi handichatokwanisi kuti ndione. Ndakatozodaidza mwana wangu kuti auya andibatsire. Ndakarayirirwawo nevakandidirectawo kuti tikwanise kusvikawo panzvimbo ino. Ndokuuya kwataita. Dambudziko rangu nderekuti handichakwanisi kuona. Saka ndisingazivi kuti zvakabvirawo ikoko kuna mai ava here pakurova kwandakaita mwana. Saka ndauyawo kuti ndikwanise kubatsirwawo mudare rasekuru. Zvane nguva yakareba zvakadi? Izvi patova nemwedzi. Handisi kutoenda kubasa. Handiti. Imimi makambotsvagawo here kuti tambotsvaga hauzongogari tambotsvaga zvechokwadi asi kwandiri kubatsirwa kwacho hapana chiri kuchinji nekuti izvezvizvi semunhu anenge akamborarama achiona ndokuziva kwaunokwanisa kuita kuti ichi chingave chakadai kana chakadai asi zvikutondinetsa nekuti munhu wakamborarama uchiona ukazotanga kusaona dambudziko hombe. Makamendera kuchipatara chaiwo chaiku? Kuchipatara chaiko tiri munzira kuda kuzoenda tisati tawana mari. Iye kuti takaenda hedu asi kune kwakanzi kunodiwa mari kuti ndione specialist wemaziso. Saka mari yacho isati yabatana. Sekuru, alhamdulillah. Muzukuru wenyu ari kuti inini ndakambenge ndichiona asi ndane mwedzi ndakuona rimwe sina kana chaakuita chakuona zvinandizivi kuti zvakabva nekupi. Saka ndabvunza kuti wakapinda kuchipatara vakati hongu wakaenda asi wakazonzwa kuti fanira kwachiona specialist asi mari havana. Vakazoti mwana chimbondiperekedzowo kuti dare rasemuna achapora ndoona kuti kumanje achapola asi specialist. Specialist akachipa. Boss akaupiwa nemadias kuti atende ku specialist. Mkomarombe isusu tinonakidziwa. Kutaura kwamai abanyaya yava haina kubva zvenga. Yabvira uya. Nemushonga wacho tinawo uyu watakapisa kare kare wokuvisa mumaziso. Munhu akanzi mudzidzisi mbuya kana Mkomarombe anofanira kuziva kuti mudzidzisi nemufundisi avachenami. Kurova mwana pachikoro ndosaka government yakambosvika pakuti iti vana avachiita sei avacharowa nokuti unodzamara wapa vamwe vabereki denda. Uyezve futi tikadzoka ipapo totarisa kuministry kwacho government ikoko vana vacho vakarega kurowa muchikoro vanorara vakutorara zvachose. Saka mubereki mudzidzisi ari pakati. Saka mudzidzisi mubereki mukuru. Hurumende ipapo tatarisa kuti inofanira kupatasisa. Nhasi uno mudzidzisi atirege nditiche mwana nokuti ndakatora certificate ndikadzidza akutobva atombofa mara maziso. Nyoka ndikatarisa panapa mukadzi uyu ini ndinoda kubvunza amai ndiri kuti ndatarisa panzvimbo pechikoro chako pane nzvimbo inonzi Mbereko iri munyasi megomo mudhuze meSandalbeds unoiziva? Ndinoiziva sekuru. Pambereko ndo munhu akakugadzira mushonga akaenda kunotora gwenzi kunonzi kwaMbereko munyasi megomo meSandalbeds iri apa ndo misheni kai pasaidi apa megomo apa unoporika munhu akaporika nesoka atiti panofambika zvishuwadi vanhu vanodzika anodzika. Saka ndo kwakabva gwenzi raro yama yama. Saka isusu zvisinei Mkomarombe tinovapawo mushonga asi mushonga ndaziva kuti wakabva kwaMbereko musaidi megomo. Pane pamwe pamusha mwana mwambuya akaenda akati mwana wangu ndinoda kuti ndimutove roko ndekuda kuti mudzidzisi kwete kuti anonzi ainzi mudzidzisi mukadzi asane utsinya nerafu pamwe irengi pamwe ida chii pamwe ida promotewa. Saka akarara mukadzi uyu pakaita sei ari kunyeredzewa maziso asi inyoka yakauya usiku ikamusvipira mate. Saka alhamdulillah isusu mushonga Mkomarombe atimboswera kudeseka namai atongoti mushonga wawo ndeuyu asi kana mutorere mushonga wamai wako uyu. Mushonga iyoyo vanoisa munoisa mafuta upota chivatondedzera everyday kuseni kumanheru kuseni kumanheru kwamanje ukatanga kuona unonodzoka pachikoro pacho.
ndinodzokera asi ndenda kutokumbira transfer alright kuti ndikwanise kusuduruka nzvimbo yacho. ndinotenda alaswa katala ipapo nzvimbo iyoyo ukangotanga kuona handikunyepere nzvimbo iyoyo unofanira kutobuda yeSaddle Base because Saddle Base yokutaura ikoko kukaoma nezvatikusangana nazvo. Vakakugara dare vari madzimai akati kuti kamudedemika kana usinyi ende une lucky nokuti wangacharova mwana munhu wofa ende mhepo iyoyo wototenda Mwari kuti vakakubatsira kuti akazvimba waigona kutorova iwo ndingochiti kurova mwana vamwe vana vari kubva kumba kwavakaberekeswa. chokwadi ndizvo zvandakaona. Saka tinongotenda kuti Mwari akuitire zvakanaka udzoke kana maziso ako akutanga kuona mbichana wodzoka toona kuti tingapedzisa sei dare maziso ako yanochena asi monosanganisa mishonga iyo ndikukungoino unoshandisa asikana uchiita muchichengetedza mai vanoona Mwari akatendera. Alhamdulillah. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.